Handiti paunosimuka paya unenge wakagara, kana paunozonoenda pacho unoda kusvika uchigara. Handizivi hangu kuti iwe unogara nei, asi paya paunenge zenga kuti wakuda kugara paya unenge uchida kuzogara nei. Handiti chinombonzi kugara kwacho kuita sei? Handiti togona kuti nhasi unoenda kutengesa chigubhu ichi, handiti chakatora nguva yakareba chisina kutengwa, tinoti chigubhu chagarisa. Okay, chinenge chagara nei? According nemaonero angu inini ndeyekuti vanhu vari kugara nezvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe vari kugara netsuro mumba mavo, vamwe vanogara nembwa, vamwe vanogara nemombe, vamwe vanogara nevanhu chaivo. Handiti so kugara kwacho kuita sei? Iwe unogara nei? Ndopane mubvunzo wangu, iwe unogara nei? Kugara kwacho kuita sei?